Ndiri kuchiva zvinhu zvandakapiwa musi wa 30 June. Ndakazvisirwa zvinhu izvi nevana vekumusha nevamwe vekuzambia, umwe wekutanzania newekuuganda nevamwe vekuzambia. Mukomanashi muri sei zvenyu? Zita rangu muchanditi Pastor Emmanuel. Ndinoshandira imwe church iri muno muDurban. Ndachinjawo location nekuti ndinotya kuzivikanwa. Ndauya pano nekuti ndiri kuda mazano kubva kune vedare renyu. Ndakarorawo mudzimai muSouth African. Zvose zvandiri kuronga iye haana kana zvaanotomboziva. Even though ndisingagari kumalocation, ndinogarawo munzvimbo yakachengetedzeka. Ndichati tiri kumaplots, kunzvimbo kunogara vanhu vane mari dzavo. Ndiko kwatakatengawo plot inini nemudzimai wangu, but kumalocation uko kwakange kuchigara maZimbabweans nemamwe maforeigners kunana Eastern Africa as well as Western Africa. Ndakange ndiri munhu aizivikanwa. I was very active. Takange titori negrupu redu, nekuti izvi zvekushungurudzwa kwevanhu hazvina kutanga nhasi, zvatova nenguva. Tanga titori nemadhona mamwe avo atanga tiri kushandidzana nawo tichibatsira vanhu vamwe vaimbopota vachibirwa zvinhu zvavo, kutorerwa zvinhu nechisimba kana kungokaruka munhu adzingwa mushure mekunge atobhadhariswa rent nalandlord. Saka kuuya kwandakaita kuno kuSouth Africa, ndakauya as a volunteer. Ndauya kuno ndopandakabva ndachizorambana nemudzimai wangu. Pane zvakaitika pakati pangu nemudzimai ndichizosvika pakuzoroora mudzimai uyo wandigere naye pari zvino. Titori nevana vedu vatakazvara, vana vatatu. Sangano randinotungamirira angori maSouth African oga, but vanhu havatozvizivi kuti ini ndiri wekumusha, ndiri muZimbabwean. Ndikangoti kuZimbabwe ndakasoguma kuendako patova nemakore akati kuti, nekuti zvose zvandinoda ndinozviwana muno. Nemudzimai wangu takanyanyisa kunetsana, ex wangu wekuZimbabwe, takanyanyisa kushungurudzana zvekuti chinonzi Zimbabwe mumaziso mangu handichadi kana kuchiona, because akanditorera upfumi hwangu akabva atiza. Zvinova zviri izvo zvakandirwadza, ndikabva ndachizotanga kuvenga vakadzi vekuZimbabwe. Nekuda kwerudo rwandakawana pamukadzi wangu muSouth African, ndakabva ndasarudza kuti muno muSouth Africa ndo mandichazofira, ndimo mandichavaka upenyu hwangu sekuvaka kwandakahuita. Sezvo ndiri munhu anofarira kurima, ndakabva ndaudza mudzimai kuti ndainge ndichida kuti tinge tichizotsvaka plot, ndokusaka tigere mumaplot. I am not a commercial farmer, asi ndinongotiwo pandinenge ndingoriwo free, ndinenge ndichingobata-batawo ndiri paplot pangu. Nhasi ndauya pano nekuti izvi zvinhu zviri kutondinetsa mupfungwa zvandiri kuronga kuti ndinge ndichida kuita. Ndiri kuda tractor. Ndanga ndagara ndiri kuda tractor hangu yakachipa kunyange iri a used one. Tractor iyi pano umwe murungu anogara kudhuze nekuno kumaplot kwatigere. Murungu iyeye ari kuda kunditengesera tractor yake because afunga kuti ange achienda kuAmerica. Hanzi kune chirongwa chemarefugee chemaSouth African vari kuda kuenda kuAmerica. Saka ndakabva mukutaura naye akati ndiri kutengesa tractor uye zvekare nemimwe midziyo yake yaari kutengesawo paploti pake. Saka sezvisinei pakazoitika chiitiko ichi chemusi wa 30 June. But before 30 June ndikangoti mugroup takatanga kuva very active kubva kuzvi2022 June. Vakange vaine mari vainge vava kutosimuka vachitoenda kumusha. Saka wakazoti wava musi wa24 vanhu vazhinji vakatanga kuunza zvinhu zvavo. Sezvo tigere paplot ndine space yakakurisa plus pane zishedhi riripo, vanhu vakange vachitya kugara nemitundu yavo kumalocation. Ndakangoti mugroup munokwanisa kuuya nezvinhu zvenyu zvechokwadi. Vanhu vakatanga kuuya nemitundu yavo kubvawo mazuva iwawo tichizonosvika musi wa30. Ndikangoti musi wa30 nemusi wa1 ndo pazvakange zvava very serious. Saka vanhu vakauya
vakange vari mazimbabweni, vekumalawi, mazambian, vekutanzania, uganda, avo vakange vachiita zveMr D vakauya nekuti vakange vachitya ava vanhu vedhudhula, vakauya nemitundu yavo yakasiyana-siyana. Saka ndakange ndisitomborina pfungwa dzekuda kuzoita undyire pazvinhu zvisiri zvangu, nekuti vaiuya vachiti mufundisi, hatizivi kuti kwatiri kuenda kuchange kuchizova kwakamira sei. Saka munogona here kuti munge muchizopota muchititengesera zvinhu zvedu, nekuti zvinhu zvandakakwanisa kugamuchira zvakange zviri zvinhu zvine mareceipts. Zvainge zvisina mareceipts ndakati very sorry, handikwanise kugamuchira chinhu chinenge chisina mareceipts, nekuti ndinotyawo kuti maybe ndinokwanisa kuzosungwa. Saka vanhu vakauya, ndainge ndichinyora mubhuku kuti wasiya chakati nechakati nechakati, ndichiti in the future kana zvikazonzi zvinenge zvanetsa ndoendesa zvinhu zvevanhu kuauction, kamari kashoma ikako munhu kaanenge awana ndokanyora mubhuku ondiudza nzira dzandinenge ndichikwanisa kuti ndige ndichisenda nadzo kamari kake kunyika kwaanenge ari. Zvimwe kuda umwe munhu anokwanisa kutobatsirikana. Ndo hwakange huri urongwa hwangu. Everything zvandakaita ndakatanga kuita zvinhu izvi thinking kuti ndiri kutobatsirawo, uye zvekare ndiri kuita basa rangu randakanzi ndinge ndichiita namweya mutsvene. Dambudziko mukoma ravapo nderekuti ndiri kuchiva zvinhu zvandakapiwa, because ndiri kuda kuti ndinge ndichitenga tractor sezvandataura. Ende pazvinhu zvose izvi zvandakasiyirwa, ndakasiyirwa bhuku remotikari, makim emotikari iyo yandava kutofamba nayo pari zvino, neID copy remuridzi wemotikari. Motikari iyoyo iIsuzu D-Max ya2019, imotikari ichiri yakanaka kana makilometers ayo ndakanzwa ndichigutsikana nayo pandakapinda mumotikari ndichimbofamba nayo ndichiitesta, ingori ne about 140k. Zvino muridzi uyu wemotikari handione sekunge anokwanisa kuzodzoka, because muridzi wayo ndewe kuUganda, akatoenda kunyika kwake kuUganda. Dai anga ari wepadhuze, ari wekumusha kana kuti kuMalawi kana kuti nyika dzinenge dziri padhuze, ina handioni sekunge achazodzoka kunoku, nekuti vanhu ava vari kuprosesewa neHome Affairs vari kubva vapiwa a permanent ban, vichireva kuti vekunana Nigeria, vekune dzimwe nyika kuzodzoka kunoku amene kuti vanenge vaita urongwa hwakaita sei hwekuti vange vachizodzoka muSouth Africa, nekuti zvinotoda ndege. Dai anga ari wekuZimbabwe ndingadai ndichitya kuti ndinge ndichibatana nezvinhu zvake. Varume ndoita sei, motikari yakazvinakira hayo iyi. Ndanga ndafunga kuti ndige ndichiita change of ownership ndonoitengesa zvangu kana kunana We Buy Cars. Motikari iyi handisi kuida kuishandisa, asi ndiri kuda mari yekuti ndige ndichitenga tractor ndoita maprojects angu. Ndichangotengesa motikari nezvimwewo zvishoma zvandakaona sekunge zvinogona kutengeseka nyore nyore, zvandisingakwanise kutaura nemazita azvo. Ndauya pano ndinozviziva kuti zvinhu zvandiri kuda kuita izvi vazhinji venyu muchati pastor komapindwa nei, but I feel as if vanhu kundisira kwavakandiita zvinhu izvi zvakangofanana nekuti dai vakasiya zvinhu zvavo kumalocation vaigoita sei, vaizobatsirwa nani. Handiti dai vakasiya zvinhu zvavo kumalocation vachitiza motikari dzingadai dzakatorwa, zvinhu handiti zvingadai zvakatorwa. Saka zvakangofanana mukoma. Ngavatotenda havo kuti motikari ikatengesewa mari yacho ichadyiwa neni muforena, nekuti ndine urongwa hwekuda kuzobatsira vanhu vanotambura across Southern Africa. Ndikuda kutotanga a non-governmental organization ndichipinda munyika dzakaita seZimbabwe dzine vanhu varombo vanonyanyisa kutambura nana Malawi. Saka kuti ndige ndichikwanisa kuzova neorganization yakadaro, ndokusaka ndikuda kuita zvekurima. Mondibvunzirawo kubva kune vedare renyu, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa
ichibva kuna vamufundisi avo mutikwanire vamufundisi. Siyanai nemotikari yemunhu. Kana zviri zvo zvamunenge mafunga kuti mutengese motikari yemunhu, at least chingoitai notification mugrupu motaura nemunhu momuudza kuti motikari yako iyi iri kuda kuzoteererwa, ichada mutero, uye zvekare paigere inogona kubiwa ikazopara mhosva. Saka ngatiitengese zviri nani, momutumidzira mari kuUganda ikoko, maybe vana mukuru vanogona kunge variko. Zvekuzoti muri kuda tractor plus pamatongogara mataura kuti munoshandira imwe chechi, ipapo kam ndabva ndatoona kuti hamusi mufundisi akaenda kuBible school achida kuti anga achizoita basa raMwari. Kwamuri ufundisi ritori basa, mutori pabasa sezvamataura. Hanzi havafanire kuti vange vachirwadziwa vanhu ava nekuda kwekuti zvinhu zvavo zvingadai zvakazongotorwa nevanhu vekuma location, zvakangooma hazvo vedwe. Kuri sei ikoko kwamuri muri yeZimbabwe, kana kuri kunzi munenge muri muSouth Africa, kuri sei, are you safe? Mazuva adarika awo kunyangwe kurekodha kwandandichiita ndachikoposta, kana manga muchizviona maepisode mashoma, nekuti ndiri kutobatikanawo. It is very traumatizing uchiona vanhu vachingoshungurudzwa pasocial media. It is very traumatizing. Ndozvimwe zvazvichindidzosera mumashure mukurekodha maepisodes, because pandinongovhura Facebook kunyangwe ndichida kumhanya ndichida kuenda kumamessages, unotongosangana nemavideos acho iwawo wasangana nawo. Unotombotanga watomboona usati wazoenda kunoverenga maconfessions evanhu. Saka zvinongokubata semunhu, and it's very traumatizing. Are you safe wherever you are? Kana kuri kunzwo makasvika kumba, tell us about your experiences, kufamba kwamakaita, so that tinge tichizoshare nevamwe vedu. Kana muriwo kune dzimwe nyika kwekuti kuri kuraramika zvaizvezvi, nekuti vanodada havo vanoti muZimbabwe munoraramika, but kana ukaenda kumusha usina chouviri, kuraramika kwemuZimbabwe kunyeperana chaiko. Haufa wakagona kumurarama muZimbabwe, nekuti muno muSouth Africa vanhu vazhinji vanga vari mumabasa. KuZimbabwe kwacho vanhu havana mabasa avangakupa, unofanira kutozvigadzirira wega your own job opportunity, in which zvinoda mari, zvinoda time futi. Saka kana kuine vamwe vanenge vari kune dzimwe nyikawo kwamunoona sekunge kunogona kuraramika, please uyaiwo nematestimony enyu muchitiudzawo kuti makafamba sei kuenda kunyika ikoko kwamakaenda. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndakapiwa chuma na amai vamadam boss vangu vaiva ne73 years, vaigara muBorodal. Muna 2007 chuma ichocho mukoma chakataura zvakandishamisa. Muri sei zvenyu mukoma? Please post my story makavikawo chitupa changu. Inini ndakatanga kushanda as a maid kubva ndichiri ne12 years. You have heard me right. Kubva ndichiri ne12 years ndakange ndichishanda as a maid. Amai vangu nababa vangu vose vakange vari varombo. Baba vangu vaishanda mumasuburbs. Taigara zvedu kughetto, badhedhi vangu vaishanda kumasuburb. Saka ndaiti nedzimwe nguva ndaienda ndichiperekedza baba kubasa namama kana vaine peace job ravanenge vawana, iro ravanenge vachida kuti vange vachizokasika vaita. Zvino taikwanisa kuzotodaidzwa kana mumanext door tobva tatonzi uyai mutsvaire, uyai mukline, uyai muite chakati nechakati. Saka ndakazogumisidzira ndatova maid. Pamba pandakatanga kushanda inini as a maid, pamba ipapo ndakazosvika pakuzobvapo nekuda kwemasituation awo andakange ndava kurarama ndiri maari. Vakange vari vanhu vaindishungurudza, uye zvekare amai vepo vaitondikurudzira kuti ndinge ndichirara nemurume wavo. Nekuda kwezera rangu ndakange ndisingazivi kuti chiitiko chaitoitika ipapo yakange iri abuse isingatotendedzwe, kuti mwana wezera iroro ndiri kuma 13 years ndinge ndichinzi ndarara nemunhurume. Ndakazosvika
kubuda basa. Musi wacho iwoyo pandakasiya basa kwainge kuchinaya. Mushure mekunge ndaita NSTI, handizivi kuti STI iyoyo ndakaita yekupiwa here kana kuti nekuda kwekuti ndakange ndichiri mwana mudiki ndaisagona kunyatsokugeza. Mushure mekunge baba vepamba pandainge ndichishanda varara neni, ndaikwanisa kuita kana 7 good days mushure mekunge varara neni without protection, ndisina kugeza, ndisina kuita same. Saka ndakazotanga kunzwa kuvaviwa kwakanyanyisa kusvika ndichizoenda kuchipatara. Ndikarohwa neumwe nesi akandirova mbama akati, you are the same age nemwana wangu. Ndichikuona ndinokuona sekunge uri mwana wangu, wava kutoita zvema STI, chasara iAIDS. Saka ipapo pakangonditi chasara kupiwa HIV AIDS, ndakabva ndanzwa hana yangu ichirova zvakaomarara mukoma. Ndipo apo pandakabva ndachizoti ndadzokera kumba kwandakange ndichishanda, ndikabva ndasarudza kuti ndige ndichisiya basa. Ndichingobuda mvura yakatanga kunaya zvakanyanyisa. Zvino ndainge ndatora hembe dzangu, ndakabva ndatya kudzokera, ndikati vakangozviziva vanogona kutondiuraya, because baba vepamba ipapo vaigara vachingoitaura nyaya iyoyo kuti ukangoudza kana ani zvake kana kukuuraya ndinogona kukuuraya iwe. Saka ndakati ndichifamba mvura ichinaya ndopandakabva ndachizomirirwa neavo vakazova madam boss vangu. Vakandibvunza kuti ndainge ndichienda kupi, ndokubva ndavaudza kuti ndainge ndabva kumusha, ndainge ndichitsvaka basa. Ndakavanyepera pekutanga, asi ndakazovaudza chokwadi mushure mekunge ndaona kuti vakange vari munhu ainge aine mwoyo wakanaka. Saka ndakati ndavaudza kuti ndainge ndichitsvaka basa, vakanditi pinda mumotikari. Ndakagara mumotikari mavo kunyange ndainge ndakatota, havana kumboratidza kuboekana nazvo kuti ndainge ndava kutonyorovedza motikari yavo. Zvadaro mukomanashi ndipo apo pandakabva ndachizoenda navo kumba kwavo. Vakabva vanditi vainge vachida kuti ndinge ndichizovashandira, but ndainge ndichazoendeswa kumaruzevha uko kwainge kuchigara vabereki vavo. Saka vakabva vachizonditora after vamboona kuti ndinoshanda sei kwemwedzi. Vandipa mari yangu, ndikaenda ndikanoona vabereki vangu, vakanditora vakazoenda neni kumusha kwavo. Uko kwandakasvika ndikatanga kushanda, ndainge ndichiriritira vabereki vamadam boss vangu. Saka vakange vaine hama dzavo idzo dzairaramira pavari. Hama dzavo dzaiti zviya kana kuri kunzi kana dzava kuda mari dzaigona kungoviga mishonga yamai vamadam boss apa vakange vaine asthma, vobva vatofonera kuHarare vachiti varwara. Panongotumidzirwa mari yekuti pange pachitengwa medication, vaisatenga medication yacho, vaibva vatongodya mari vobva vangoburitsa medication yavanenge vahwandisa. Saka zvakatanga kundirwadza mukoma. Ndikabva ndachizoudza murume wamadam boss, akati ya Mwari vakatigonera vakatiwanira mushandi ari honest like you. Saka ndipo pavakabva vachizondibvisa kumaruzevha, ndikazotanga kugarapo pamba pamadam boss, but takange tichigara kuWest Wing. Imba yavo yainge yakakura, taigaramo muGunhill. Saka ndakati ndava kugara muGunhill namadam boss namai vavo, ndakange ndava muriritiri wamai wamadam boss. Vakazofa vaine 73 years, but vairwara mushure mekunge murume wavo ashaika. I think aiva kuma 90 something, akafa patakange tichiri kugara kumaruzevha mushure mekunge baba vamadam boss vashaika. Vakati zvekunetsana nehama handidi, saka iwe chiuya naamai vangu unge uchizogara nesu kunoku. Ndakabva ndatanga kugara ikoko mukoma. Upenyu hwangu ndikati hwakashanduka. Ndakange ndava kuita zvandainge ndichinzwa kuda. By then ndainge ndava ne16 years. Chiitiko pachakaitika I was around about 16-17 years kana ndichiri kurangarira chaizvo. Saka basa rangu rainge riri rekuvagezesa. Vaita maronda, vaingokaruka vatongoita maronda, pangava pari pasi petsoka dzavo, kumagadziko, kumusana, nekuti vakange vasingachagoni kana kumuka kana kuita sei. Saka basa rangu ndaingoswera ndichingovashandura
siku nesikati ndichiitira kuti vasazoita maronda, kuvapfekedza mapampa uye zvekare kuvagezesa, kuvafidha. Kudya kwacho vakange vasingachagoni kana kudya, vaigona kungodya kana masipuni 2-3 chaiwo. Nerimwe ramazuva vakazondidaidza. Mushure mekunge vandidaidza vakabva vati kwandiri, ndine zvandikuda kuti ndige ndichizokupa. Saka vakanditi enda unotora handbag. Vainge vaine handbag yavainge vakandipa, yavakandiudza kuti vainge vakatengerwa nemwana wavo apo pavakange vaenda kuItaly. Saka handbag iyoyo Madam Boss vakatorwadziwa, vakati mama, mune shuwa kuti handbag yandakatenga kudhura mava kupa name hidden? Saka ndakaenda ndikabva ndanotora bhegi riya, ndatora handbag. Vakabva vachizosunungura chuma icho chavaigara vakazvisunga nacho muchiuno mavo, ndokubva vandipa. Vakanditi usabata nemaoko ako, vakanditi tora chijira icho. Ndikatora imwe t-shirt yainge iri padhuze, ndokubva vakandira chuma ichocho pa-t-shirt vakanditi chiisa muhandbag, ndokubva vanditi vhara. Asi kuvhara kwandakaita mukoma, handina kuvhara nemaoko, ndakavhara nemazino. Mushure mekunge ndavhara nemazino, ndokubva vanditi chenda unoisa panzvimbo yakachengetedzeka. 3 days after chiitiko ichocho, iniwo handina kumbogara ndakaita busy nekuzovhurana nehandbag iyoyo because ndainge ndisingatoidewo, asi nekuda kwekuti unenge wakapiwawo chinhu nemabosses ako hazvizoite kuti unge uchichiramba chinhu ichocho. Ndainge ndakaivengera pakuti yakange yakakurisa, ndakange ndisingatoifariri. Saka handina kumboitawo hanya nazvo kuti ndazopiwa chuma. Ndakatobhoyekana kuti chembere iyi yava kuda kufa, inoswera ichisunungura chuma muchiuno, yobva yandipa chuma ichocho. Ndikati yatogona, haina kundibatisa chuma ichocho nemaoko angu. 3 days after that ndipo pavakabva vachizoshaika. Mushure mekunge vashaika, ndakabva ndachizonzi naMadam Boss vangu ndinge ndichimboenda kumba kunozorora, sezvo vabereki vangu vainge vagara vachigarawo muHarare. Mukoma pandakadzokera kumba, handizivi kuti ndainge ndichiitei zuva iroro, sezvo zvinhu izvi zvakaitika kudhara. But mama vangu vainge vatobuda nebhara vachienda kunotengesa masau because vaifamba vachitengesa. Baba vangu vainge vaenda kuchibasa chavo chehugarden boy. Saka mukoma mushure mekunge ndasara ndiri ndega, I think ndakazosara ndikatanga kuklina. Ndiri pakati pekuklina kudaro, ndo apo pandakangonzwa feeling yakangoti kwandiri, chimbovhura kahandbag. Ndaitoda kutotsvaka kana makange muine zvimari maybe zvandainge ndakangoisawo because ndainge ndichinzwa nyota yokuda kunotenga drink. Asi chakandishamisa ndechekuti ndakanzwa voice ragogo, mama vaya vekushaya vakange vari amai vaMadam Boss vangu. Saka ndakanzwa voice ravo richiti kwandiri, chimbotsvaka ka muhandbag kuti hamuna here kana $1 unozvitengera kana drinki rokunwa. Saka ndakabva ndatora chibhegi chiya. Pfungwa dzainge dzava dzekuti ndige ndichienda pamwe pamba pakange pachigara vasikana vaita zvokutengesa miviri yavo kumaAvenues. Ndaifungidza kuti ndinogona kuwana umwe munhu aigona kuzotenga handbag iroro, ndikatotsvakawo zvokudya nekuti mumba makange mutori dry. Saka pandakati ndichinonobata bhegi, ndakanzwa kuti rainge rava kurema. Zvakandishamisa because ndaingoziva kuti mubhegi makange muine chuma chiya. Sezvisinei ndakatora bhegi iroro, ndokubva ndaenda ndikanogara pamubhedha wamama vangu. Pandakavhura mukoma, hana yangu yakarova, ndikarasira bhegi iroro kure kwakadaro uko. Ndakaona kuti mubhegi imomo makange muine mari, ma-US dollars oga ndiwo akange arimo. Makore acho iwawo kuma 2007 kwakange kusati kwava neforeign currency yakanyanyisa. Vanhu vazhinji vaingoshandisawo mapula, maranzi, but ma-USD pano nepapo vanhu vaivawo nemari dzavo ndo vaigara vakanuna nema-US dollars. Ndakashamisika mukoma ndichiona mubhegi makange makazara nema-US dollars. I could not even believe it. Saka ndakatanga kutya, ndikatotanga kutochema, ndikati iri ndiro jeri manje.
ndava kuchizosungwa nekuti panogona kunge paine hama yamadam boss vangu iri kuda kundigadzirira nyaya. Ndaitofungidzira umwe uyo akange ari cousin brother yamadam boss aigara achindipfimba ndichimuramba because ainge aine mukadzi. Ndikati ndiye munhu ari kutondigadzirira nyaya manje kuti ndige ndichizosungwa because ndakamuramba. Handizivi kuti chii chakaitika mukoma. Ndakangosimuka ndokubva ndatongodonera pasi. Ndakarara kuda about 2 hours. Pandakamuka hana yangu yainge yaita sekunge yainge yadzikamiswa. Ndokubva ndatarisa bhegi ndikaona kuti mubhegi zvechokwadi mainge muine mari. Chandakagona kuita mukoma ndechekuti ndakakiya door ndokubva ndaisa mari yose iyoyo pambedha wamama. Ndokubva ndatanga kuverenga mari. Handina kukwanisa kuiverenga yose, maoko angu akange achibvunda. Mari yandakakwanisa kuverenga kuda yakange iri kana kuma $10,000 or so. Ndakange ndisingazivi kuti mari yose yainge iri muhandbag yainge iri $100,000. Ipapo handina kana kumbozvifunga zvekuti chuma chakange chisisimo mubhegi nekuda kwekuti ndakange ndatova excited nekuda kwemari iyo yandainge ndava nayo. Ndakabva ndatora bhegi mukoma ndokubva ndaenda naro murumu umo mandakange ndichirara nekahanzvadzi kangu. Ndakabva ndatora rimwe bhegi rangu randaiziva kuti hakuna anomboribata ndokubva ndaviga handbag. Ndakangosara ndakabata $500 ndikatanga kudya $500 iyoyo. Mukoma nashe ndakaita sekunge munhu ava kupenga. Ndakabva ndatanga kutenga magroceries pachituckshop chakange chiri padhuze nepamba patakange tichigara. Vakatoshamisika ndichitoburitsa $100 yakabatana. Ndokubva ndachizoenda kumashop uko kwandakanospenda mari ndikahaya motikari. Amai vangu pavakadzoka vakawana mumba muine magroceries vakashamisika nazvo. Pavakandibvunza ndakati mama vamuchandirova henyu, asi pane murume mwandava kufambidzana naye ndiye angoya akanditora akaenda neni kumashops. Izvo kwani kwainge kuri kunyepa. Ndakange ndichitotya kuti amai vangu nekutsamwa kwandaiziva kwavainge vachiita vaigona kana kutongondirova, but havana kundirova. Vakangoramba vari zii zvavo vachiona mumba makange makazara nechikafu. Ndakatanga kufunga zvino kuti mari yose iyo yandainge ndiinayo ndainge ndichazoita sei nayo. Handina kuzombodzokera kubasa. Ndakanyepera amai kuti ndainge ndawana basa readministration mutown. Ndaimuka makuseni kikikim ndotokwira mumotikari ndonoswera zvangu ndiri mutown ndichitenderera zvangu ndichingodya mari. But ndaimeka sure kuti per day ndashandisa kana $10 kana kuti $5 yandaingoshandisa ndiri mutown. Ndotokwira kombe ndodzoka hangu kumba ndichitengera mama vangu madrezi. Takazobva pamba patakange tichigara tikazotanga kugara somewhere else. Nerimwe ramazuva ndakati ndakagara muHarare Gardens. That was when pandakaita an incredible idea. Ndakati but you know ndinogona kutengera baba vangu imba, but ndakange ndisingazivi manje kuti nezera rangu zvainge zvisingaite. Ndakatanga kutsvaka mastand. Makore acho iwawo waingoenda kucity council. Pandakaenda kunobvunza mastand, pane vamwe varume vaviri vakangotarisana vakatanga kuseka. Pandakati ndainge ndichida kuti ndige ndichitenga stand, vakangotarisana ndokubva vangonditi ndige ndichinyora mazita angu pasi. Ndo pandakazoti nekuda kwezera rangu handikwanise kuti ndige ndichitenga stand. Ndakazoenda kuma-offices umwe lawyer. Ndakangoti ndichingodarikawo ndo pandakatongoona ma-offices rimwewo lawyer rakange riine ma-offices aro kuma-avenues. Mushure mekunge ndaenda kuembassy ndekuAustralia ndichitofamba zvangu netsoka. Pakuzodzoka ndo pandakazoona pakange paine sign yekuti pakange pari pama-offices erimwe lawyer. Ndakapindamo ndokubva ndachizonyepa. Nhema dzandainge ndiinadzo dzakange dzisiri dzezera rangu. Ndokubva ndanyepera musikana ainge ari pareception. Ndikati ndakaberekerwa mumhuri yevanhu vane mari, saka ndainge ndichida kusurprise baba vangu ndovatengerawo stand, asi iri stand yekutiwo inenge iri stand inenge isingadhuri iri muHarare. Ndikati baba vangu ndida kuzovapa stand iyoyo as a surprise. Zvino vakati nekuda kwekuti ndakange ndichiri mwana mudiki zvaikwanisa kuzoti netsei.
asi nekuda kwekuti muZimbabwe makanyanyisa corruption, vakabva vati zvinoita here kuti unge uchiba ID yababa vako. Ndikabva ndanoba ID yadhedhi vangu ndikadzoka nayo kuma offices kwa lawyer, ndakachajwa mari, handichatombozivi kuti ndakachajwa mari pane zvose izvo zvavakange vachiti tinge tichiita. Havana kana invoice yavakambondipa. Mukomanashi munhu iyeye handina kumuudza hangu chokwadi, but akanosvika pakunosuspekta kuti kune kwandainge ndakawana mari, ndo vakazondibatsira. Akabva ati kwandiri ndichakugadzirira family trust. Makore acho iwawo ndakange ndisingatozvizivi kuti zvainge zvichireva kuti kudii, but imba iyoyo yandakatengera vabereki vangu, it is under a family trust andakagara, because family trust inotomboita zvimwedzi vachiigadzira. After about a year zvose zvakange zvava bore, iye ndiye ainge achingotsvaka madeveloper achiita zvose, ndaimubhadhara. I don't even know, maybe lawyer iroro kuzonosvika richizononditsvakira stand mapayments and everything, anogona kunge akabenefita mari yaisvika kuma 16 kana kuti kuma 17,000, because akazogumisidzira ava kundikumbira mari aikwanisa kungoti chimbondionawo ne500 nekuda kwekuti mari ndainge ndiinayo ndaingoenda nayo. Mukomanashi pamba pakazoti pava kutanga kuvakwa, mari zvino yainge yaserera. By then I think ndainge ndasara nemari yaisvika kuma 30 or below 30 ndainge ndiinayo. Ndipo apo pandakazotora baba vangu ndikaenda navo ndikavaudza kuti yainge iri stand yavainge vakatengerwa ne well wisher. Baba vangu he collapsed on the scene apo pavakaratidzwa mapepa nelawyer, vakafungidzira kuti maybe zvainge zviri zvesatanism. Vakatombotya kuti tinge tichinogarapo mushure mekunge imba iyoyo yapera, vachiti munhu wacho ndiani akanditengera imba. Baba vangu vaingoti zviya vakatanga kufunga nezvazvo, waingovaona vakagara pasi vachieredza misodzi vakatarisa mudenga. Ndaiti ndikavabvunza ivo vaibva vati asi kuita kwavo Mwari kunondishamisa, munhu akatitengera imba ndiani? Vobva vatotanga kutoyeredza misodzi. He died thinking kuti imba iyoyo yakatongotengwa nengirozi yakatumwa naMwari, but the truth is that mari iyi ndakaipiwa namai vamadam boss. Handizivi kuti kunditenda here nekuvapepa kana kuti ndakajoiniswa satanism, asi mukoma handina chandati ndambosangana nacho mukurarama kwangu. Kubva ipapo pandakatanga kudya mari kusvika pari nhasi, I am a happily married woman. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi I am a happily married woman. Havana kana chavakambosangana nacho. Hanzi everything is under control. Munoti kudii muri yeZimbabwe? Do you think kuti gogo vakangova pamari kana kuti mari iyoyo vakapiwa inogona kunge iine mhiko, but sei vasina kana chavakambosangana nacho? Sei vana vavo vasina chavari kumbosangana nacho? Ngatitaurei nezvayo mucomment section. Maybe your father was right, it was an angel from God. Tell me what you think, vadiwa vateereri. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi muri sei zvenyu? Please post my story. Handizivi kuti ndofila sei, ndiri kufara uye zvekare ndiri kurwadziwa, because my husband who divorced me muna 2023 when I said ndafunga kudzoka kuZim, akabva andiramba akasara zvake agere arimo muCape Town. Saka pari zvino ndiri munomu muZimbabwe. Handizivi kuti ndofara kana kuti ndorwadziwa nekuda kwesituation iyo yaari kusangana nayo ex wangu uyu. Kuti munzwisise nyaya yangu neconfusion yandiinayo, kuda kucelebrate uye zvekare kuda kusuwa at the same time, you need to understand how he humiliated me. Muna 2023 mukomanashi ndakange ndigere munyika yeSouth Africa, ndaigara kunonzi kuCape Town, ndakange ndichishanda, ndaingoita yose yose. Murume wangu ndiye akange achishanda kuma restaurant.
saka ndakatanga kuona kuti magariro atainge tichiita ainge asina kunaka. Ndakabatsirwa nemusikana muSouth African uyo akanditi kana uchigara uchirohwa so one day uchasvika pakuurawa. Ainge ari muXhosa, saka akandiona ndiine blue eye ndichiedza kuhwandisa tiri kubasa, akanditi one day uri kuzourawa nemurume wako. Ndikati zvino ndoita sei, ndakangogarira vana vangu. Akanditi hakuna zvakadaro. Akabva ati kwandiri ainge achida kundibatsira. Ndikati it is okay. Saka iye ainge atowanawo own golden ticket, akange atowana basa kuma cruise ship. Akati ndichisvika ndichataura nevandinogona kutaura navo kuti vakubatsire sezvo ndiri muSouth African iwe uri muZimbabwean. I then finally gathered the courage to sit down with my husband and I told him the truth. Mushure mekunge muSouth African uya azondiwanira mukana andiudza masteps ose andaifanira kuti ndinge ndichizotevedzera. Asi akati kambani yacho iri kuti pari zvino sezvo iwewe uri kushanda muSouth Africa illegally ngazvizoiti, saka chitombodzokera kuZimbabwe. I then sat with my husband muna 2023 ndikati ndafunga kudzokera kuZimbabwe, ngatimbodzokera kuZimbabwe tonomirira mukana uyu, nekuti kana vanhu vachitondiudza kuti dzokera kuZimbabwe ndiko kuti tikwanise kuzokuemploya, because right now kwauri kugara ikoko hauna work permit, saka dzokera kunyika kwako and apply from Zim and we are going to hire you. Ndikati this is a guarantee. Saka murume wangu his reaction mukoma ndakatoona kutoti mawani. Akabva aramba, akabva anditi zviri kwauri, akanditi sarudza zvaunoda. Akati it's either you choose marriage yako because tainge takachata, kana kuti wosarudza kuenda kuZimbabwe kwauchanotambura uchirohwa nenhamo. Haana kunge akazozviona kuti kumberi uko Mwari vainge vachazondiropafadza ndozoriwana basa. Mukoma ndakati ndasara pamba iye aenda kubasa. Ndikati Mwari ndimi munoziva, kana ndikanotambura ndiri kuZimbabwe ndimi munoziva. Ndo pandakabva ndamufonera ari kubasa ndikati ndafunga kuti ndige ndichienda hangu kuZimu, imi mosara zvenyu mozotevera. Akanditi kutevera kupi? Ndinogokutevera kuti ndiwe ani? He divorced me on the spot. Mukoma akabva agadzira group akaita zvisina respect kuisa amai vangu, hanzvadzi dzangu, hama dzake munyai. Akabva ati gupuro kana zvaita ndaigona kungomupa hangu gupuro pafoni so that zvinge zvichindirerukira. Ari kuti ari kuyako kuZimu ndanga ndiri kukumbira kuti mudze hama yenyu pandinozodzoka ndichibva kubasa ndimuwane asipo pamba, zvekuzonetsana naye ini handidi. Mukoma ndainge ndisingadi kusimuka on that day, but ndakasimudzwa nekuda kwemashoko ake awo aakandiudza pamberi pehama dzangu. Ndakabva ndaenda kumabhazi, ndokubva ndatongokwira bhazi, handina kana chandakakwanisa kudzoka nacho kuZimu, bhegi rangu, ndokubva ndapinda mubhazi. Mukoma parakangonzi key on, vanhu tava kutanga kupinda mubhazi. Ndakatanga kueredza misodzi, ndakavhara kufesi kwangu nejaketi because ndainge ndava kurwadziwa, because hakuna ainge achiziva kuti South Africa ichazoita mamiriro ayo ayakaita pari zvino. Ndichitanga kufunga kuti saka ndava kutosiya marriage. Ndokutopinda mubhazi ndikagara pasi. Zvazvo kunzi unofamba uchidya mubhazi inhema dziya unenge usina nhamo. Vanhu vaitenga zvokudya vachidya, but inini ndakange nditori nedepression. Ndainge ndisingarari, ndaingochema chete ndakatsikitsira maziso angu kusvika azvimba awa. Ndakazoti ndasvika kuZimu ndikatanga kuita maapplication ndichitaura nebest friend yangu muSouth African achindibatsira. Zvekare ndakazotosangana personally nevamwe vasikana maZimbabwean avo vandava kushanda navo, vakadelita CV rangu vakarigadzira patsva, vakaisawo fake information kwandakashanda muZimbabwe, kukanzila information yekuSouth Africa sezvo ndainge ndisina kumbogara ndakaita work permit yemuSouth Africa. Sezvisinei Mwari vakaonawo misodzi yangu. Hazvina kuitika nemazuva maviri Mukoma, zvakatora nguva kusvika ndichizonzi ndakwanisawo kuzowana an interview. So iko zvino zvindava ne almost 1.5 year
ndichishanda kumacruise ship, but pari zvino ndiri kumba hangu. Ndakambodzoka kumba kuti ndike ndichizoonawo mhuri yangu. Saka ndadzoka ndopazoitika dambudziko reavo vari kuSouth Africa. Ndati munge muchikasika kuiposta nyaya yangu nekuti nyaya iyi iri kutoitika, iri kutopisa zvaizvezvi. Yesterday nezuro mukomanashe ndipo apo pandakabva ndachizoona munhu achindisendera mamessages. Ndakati munhu uyu ari kundisendera mamessages ndiani? Ndopandakabva ndavhura mamessages akange aita an audio nefoni yeumwe munhu anoitawo zvekutengesa ikoko kwavakange vari stuck. Ndokubva ndamubvunza kuti ndimi ani? Ndokubva ataura neni akabva ati shamwari, zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Saka ndakabva ndatongobata voice ndikati ndibaba Tafadzwa kaava, ko vari kudei pafoni pangu nekuti tanga tatova nenguva tisingachatauri tose. He then confessed akati kwandiri, tiri stuck, tiri paBubi pacheckpoint, bhazi redu rakamiswa. Saka bhazi ramiswa kudaro, then vane mari dzavo vari kuhaika, isusu hatina kana sent. Akati kwandiri, ndapererwa nemari maitafadzwa, handina kana sent. Kubva makuseni hatina kana chatati tamboisa mumukanwa, ndibatsirewo. Saka akabva andiudza kuti ari kutravela nemudzimai wake mutsva. Apanzi mukadzi wacho she is 8 months pregnant. Ndakabva ndati ndimi baba Tafadzwa, saka apa muri kubva kupi, makananga kupi? Akati mai Tafadzwa, tiri kubva kuSouth Africa, takangoitawo zvekutongotiza tikashandisa kalast money katainge tiinako kubva kuCape Town. Saka tiri munzira, tanga tiri munzira, tanga tinoda kuti tinge tichizoti kana tati tambosvika muHarare tobva tachizowana mari, tobva tachizoenda kuGokwe. kuGokwe ndokumusha kwavo. muHarare ndimo muna bankuru mukoma wavatezvara vangu, kunyange vakazoshayika. Saka ndakati akabva ati ari kuda chikwereti. Ndakabva ndati okay, it's fine mukoma. Ndakange ndisingadi but ndakarwadziwa. Ndokubva ndaita plan in secret. Mama vangu havasi kutoiziva nyaya iyoyi. Ndakangoitawo plan in secret. Ndokubva ndamusendera mari. Ndakabva ati thank you, tava kutoita zvekutohaika. So right now handizivi kuti aripi, kuti akazosvika kuHarare zvakanaka here kana kuti vakazoenda kuGokwe. I really do not know, but mari yandakamukweretesa imari inokwana kuti ange achizoti Harare vozoti Gokwe, but I honestly do not know kuti aripi. Dambudziko mukoma ravapo nderekuti he had the audacity to text me. Akanditextera ne direct text message akati do not respond, but ndakandikuda kungobvunza kuti did you ever move on with someone else? The audacity mukoma, after 1 year and something munhu asingazivi kuti ndiripi oita that audacity yekundibvunza tsvina dzakadaro kuti did you ever move on with someone else. Saka I just opened the message. Sezvo iye Bango akati do not respond, handinawo kuresponda. Ndava kutonzwira mukadzi wacho tsitsi kuti saka painyorwa message vainge varipi amainana. Masubscribers amukomana Shim, I am throwing this to you because I am alone. Pfungwa dzava kutotenderera. Ndinganzi ndakatadza here nekumukweretesa mari? Sei ava kuda kutora advantage mushure mekunge ndamukweretesa mari? Ndoita seiko ndongobloka nhamba dzacho idzodzo dzakanditumidzira text nadzo here? Ndichange ndichizotevererawo ndirimo mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna evanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ndakatadza here nekuda kwezvandakaita kumupa mari, nawo ava kundibvunza kuti did you move on kana kuti you are still waiting. Zvakangooma hazvo veduwe. Vava kutsvakawo ka plan B nai amai guru vava kutsvakawo plan B. Amene kuti muchaita sei? Muchavaregerera? Muchazvifambisa sei?
please come back with part 2 kana kuri kunzi mukazotaurirana navo mukoma. Asi in the meantime hanzi masubscribers amukoma Nashi ndibatsireiwo ndoita sei naye Bhangu uyu ava kunditsvaka in his time of need but akandiramba akandipa gupuro paWhatsApp. Zvakangooma hazvo veduwe. Vadiwa vateereri ndo mamessages avo tanga takakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.